tinokukwazisai muri Zimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva. Hongu nhau dzevanhu vari kuurayana, nhau dzevanhu vari kupondana dziri kuwandisa munyika. Nhasi uno zvakare tauya nenhau yemwanasikana akabayiwa nemurume wake nebanga, apedza kumubaya ndokubata nhare kwakufonera vabereki achiti basa ndasiya ndapedza. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri Zimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Regai tinzwe hama neshamwari kuti vanoti chii pamusoro pechitiko ichochi. Mashoko akanaka pamusoro pachioniso. Takakura naye zvakanaka mufunge. Taitamba bhekara apa. Tichiri vasikana tichakura bepa rechikweshe. Hatina kuponzwa zvakaipa pamusoro pake kusvika vahake nhasi zvokufa zvangozouya izvi. Hatizive kuti chii asai vachioniso vanga ari gamba. Ini ndiri sisi vachioniso. Ndini festival nyumba mao. Ndiri kunzwa ndiri kurwadziwa wangu. Bwanare zvawakaitaka. I think wakamedza bhonzo rakaoma nokuzvitemba. Akauya panapa Bwanare ndakagara naye 2 days mushure mekunge auya nemwana. Hatina kuziva kuti ane mafungiro yaaita. Haana kana kundiudza Bwanare kuti amai guru ndikunetsana nemunin'ina wenyu. Aingoseka. Akagara pasofa ndakagara ndakatadza kuenda kumarket kunotengesera vana vangu. Ndichiti ndiswere nabamunini vangu. Amai bwana, padikidiki amai bwana. Ndichitofunga kuti pamwe vanhu vari kutodanana but iye anga ane zvaaifunga mumwoyo make. Ndiri kurwadziwa naBwanare nezvaakaita pamusoro pemunin'ina wangu. Aenda hatizivi kuti pamwana wake chii chaanga akaisa pamwana wake. Nokuti ndoona kuti ndopakakonzeresa dambudziko rese. Iye ndiye akauya nemwana panapa. Tikagara nemwana naye 2 days. Iye akadzokera. Mushure mekunge adzokera, mwana achibvaita zvakanaka. Ndingati iye ndiye akashedza mwana kupurazi. Kuti mwana ane nguva asati auya, mwana achibva aenda kupurazi kwake. Mwana adzoka kuna amai kutauni, mwana akaramba kuenda kuchikoro. Kamwana kadikidiki kamusikana mino pakari. Kamwana andizive nezvakare ndingatadze kusumudza mwana uyu. Adzoka kubva kuna baba mwana uyu. Amai vamuti mukauenda kuchikoro. Akashedzera amai ake kuti aimi mbuya imi. Andichada zvechikoro mheni. Mai vakada kumusumudza mwana uyu, vakatadza kumusimudza. Mushure mekunge abva kuna baba wake, faina hazvina kuipa. Mwana akatadza kuenda kuchikoro. Mwana atadza kuenda kuchikoro, anga asisamuka mwana uyu. Akarara, aizomuka 12 o'clock. Vamwe vana vabva kuchikoro. Idambudziko ranga ratova pamwana. Akauya naye mwana kuno. Mwana akabatsirwa naamai vangu akaita zvakanaka. Tikafona chiwaniso, akauya akatora mwana uyu nemuswemandi. Akadzokera naye, adzokera naye, achingokwira mubhazi pa vakakwira akudzokera. Mwana akabvarara kusvika 12 o'clock mangwana echipiri. Mwana akangorara. Vekuchikoro vakatora mwana uyu kuti vamubatsire, but zvakaramba. Kusvikira vati takundikana. Mai vangu vakati huya nemwana kuno. Mwana akadzoka kunoko. Achingobva ikoko mwana akabva amuka. Amukada kudaro, iye kutaura kwake chonisa anoti usiku hwese ndakarara ndichifonera murume. Uya uone zvaita mwana haana kuresponda. Kusvikira mwana uya kunoku. Auya kunoku asiwa. Tafonera choniso yatore mwana right. Auya atora mwana wake adzokera kumba. Achisvika kumba, akafona kuma past 9 to 10 kuti mama ndasvika. Hapana kupera 20 minutes, Bwanare akufona, amai ndauraya mwana wenyu ndapedza basa. Saizvozvo here? Ndiri kurwadziwa. Haana kusiteta kuti anga atadzirwei? Haana, nokuti ndakagara naye mumba minini. Akauya kunoku, ndakagara naye 2 days ndichiswera naye mumba. Haana kana chaakataura kuti vari kunetsana. Chioniso wacho haana kumbobva taura kuti ndiri kunetsana nemurume. Adzokera kumba pasina kana 20 minutes, iye akabva afona kuwana simba rekufona kuti ndauraya mwana wenyu ndapedza basa. Ndiri kurwadziwa. Akamuuraya sei? Akamuuraya nebanga. Nokuti uresa akacheka kubva panapo akaidampura kusvika pakabvisa nyama dzese, akadzibvisa nyama dzese. Zvinoreva kuti akamuuraya nebanga.
Parizvino asitasungwa. Asatasungwa, but pain iri kundibata. Takaripota ripoti iri kupolisi. Nezuro kumapasti 4 akafonera murume wangu. Kuchipatara kuri sei murume wangu akati, bamunini zvamakaita mainini vakafa, akati good. Thanks. Good. Kunzwa kufara nazvo. Mwari vamuitire zvakanaka. Kana akangozvita pamukadzi wake wokutanga ari kumutambudza, I think I miss a wrong person. Ndozvandinokuda hangu kutaura. Mukadzi wake wokutanga akafa futi. Wekutanga ndizive, but pakazoya munin'ina wangu inini takazonzwa vakugara vese kuti mukadzi wake paaisununguka akafa achisununguka, but I think ane hand pamukadzi wake, nokuti girlfriend yakauraya mukadzi wake ndoye akazenga akugara nayo semu zvaada kuita pamunin'ina wangu. Romberere atichamutsvaga tichamudeedza kuti uyapana achiexplain kuti what was the thing. Ende hakuna munhu anongozvipa simba muruoko rwake asina kupiwa simba naMwari. Handiti ndinotorwadziwa nokuparadzana nehama yedu mudunhu panapa. Tonga nerudo. Kana waona kuti mukadzi akunetsa unongosiyana naye ubva wataura kumwe womuperekedza kwamai ake anoona svika wandiitira zvanditi ndokusiya kumba kwamai vako kwete kushandisa weapon. Hatide vanhu vanouraya vanhu. Nyika iri kurwadza panapa, vanhu vari kutambura, hapana chanzi vanhu vanovaka nyika pape, hapana chiri kumbotarisika kuti chachinja. Vanhu votouraya vanhu. Hatide izvozvo. Ndidangotaurawo pamusoro pachioniso. Chioniso anga ari mukadzi anoshandira mhuri yake, anga ari mukadzi akasimba, mukadzi anoda mhuri yake aisevenza. Tiri kungokumbirawo mhuri yeZimbabwe kuti vanhu vechirume kana vari vanhu vapererwa vasasvike panguva yokuti paradza tichisiya mhuri dzedu, nokuti tichida kushandira mhuri dzedu. Saka tatorwadziwa nachioniso plus makore ake anga ari makore emwana wechidiki achiri kuda kushandira nyika, achiri kuda kushandira vana veZimbabwe. Saka zvatotirwadza nokuti mhuri asiya vana vadoko. Ndosaka muri kuona pazhinji vakawanda panapa, vakawanda vechidiki, vanhu vari pasi pe40 years, nokuti chioniso anga ari mwana mudiki. Saka zvakatotirwadza kuti kana iye murume kwaari ikoko afungisise pamusoro kuti vana vake vasiya ivavo vanoda kuzochengetwa nani. Iye akauraya chioniso. Ndotenda hangu. Hanzi chii chakaitika kuna Savira iyi? Tinongoziva kuti chioniso akachekwa nebanga, handitika, nemurume wake, handitika, ndo zvatinoziva bedzi. Saka isu tinongorwadziwa neizvozvo zvakaitika zvokuti akachekwa nebanga. Dai vakasvika pakutaurirana kana pane zvimwe zvinhu zvavaizivana, asi vakataurirana kuti vataurirane sevanhu, vanhu vese vanotaurirana zvinhu zvopera. Kuti mama vangu vanga vane chikomba, munhu anokodzera kuti taura kuti mama vangu vane chikomba, munhu akavarera. Mama vangu vaibva kuHarare vachazosiya mwana. Vakasvika mumba around 9 ndokuvakufanira gogo, akati gogo ndasvika mumba. Pasina 20 minutes bamemo vakabva kufonera gogo vachivaudza kuti mwana vangu ndamucheka. Vamucheka muro, chinhu chavakatora bamemo imari. Mazuva akapera mama vangu vakanditumira mameseji vachiti tiendo kuona bamemo akatangira yemari. Vari kuti ina handisi kuvapa mari, of which ini ndiri kutenga zvinhu zvekufamba, ndiri kutenga matengi generator zvekufamba zvavari kushandisa ivo, handina mari. Ndakati mememo siyanei navo, asika mememo bamemo vachauraya nemazuva. Vakati tiendo seiwada, ndakati hapana pachitungotanga vanhu vari vemichinhu chemachinoita mama vangu vaishanda. Ndokumbira kuti musasipedhe news kuti mama vangu vanga vane chikomba. Inini ndakagara almost a year namama vangu. Ndisina mama. Mama vanomuka na 3 AM vogadzira mamiti. 6 AM vanenge vava mumaketi. Vobuda na 1 mumaketi. Vabuda na 1 mutangogadzira mamwe maorders ekuendesa kutown from 1 to 4. Vapedza ndokuvakwanisa kudya, vachikupedza kudya vairara.
vozomuka manheru takuda kupa chikafu saka ine chikomba chacho handizive kuti vaichionera because ini ndakagara mamba saka ndikukumbirawo kuti vasaranyankane chikomba vanga vasina chikomba asi chiri kundirwadza ndechikuti amemo kwakauraya mai avanombofunga chemwana wawandisiya mwana ane 1 months vakasiya vandisiyira muto handizive ndomuchengeta sei ane 1 month chikomba changu ndechekuti pani anenge aonogwa nani aripota kupolisi ndingati vabatwa kana kuurayiwa kambonditorera mai vangu ndovanga vari zvese ndovanga vari baba vangu beni Nawe tine urombo. Ndinotenda zvikuru zvakaitika ndochokuti last week mwana wangu uyu ane vashandi vake 3 nemukadzi anotova nemurume wake ndovanga achishandira. Mukadzi akasumuka akaenda kuchinhoi kune mwana wangu akasvika kunotaura kuti mai Bwanari murume wenyu ari kudanana nevakadzi vevanhu akavataura mazita asi kuti inini handichaziva mazita acho vakadzi 4. Mai Bwanari ndokubva ati inini handinei nazvo hakusi kutanga achizviita kudanana nevakadzi vevanhu. Kubva kwandakaita kukaroi ndichiuya kuno ndo zvandakatobvira ikoko chiti pamwe tikachinja nzvimbo anoregera kuita chihure chake saka inini handinei nazvo. Mukadzi uyewo yakaona kuti mwana wanga haana action yaita ndopaakasumuka achienda kuproti zvikanzi mai Rutendingiri Bwanari zvinhu zvese zviri kutenga mudzimai wenyu izvi ane maboyfriend akawanda ndo vari kumutengera zvinhu. Mwana wanga akatenga matengi 2 magenerator 3 mapampu mapaipi madripi nofenzi yokufenza gadheni rake. Anorima makerotsi mabeetroot vegetable mabatanati makwikamba kutaura kwandiri kuita kuno zvinhu zvakatozara mumba zvanga achitengesa. Mwana wake akamushedza iri Friday last week mwana akazodzoka kumba iri Sunday kuya kwakaita nemwana uyu kurara kwakaita hana kumuka kusvika 10 o'clock mwana ari kudiwa kuchikoro akataura kuti mwana wangu haasi kumuka zvikanzi uyai naye kuno kuchikoro. Ndokubva aenda kuchikoro ndobva asvika kunamatiwa nemafundisi pachikoro. Mwana ndokuzopepura yatwa 11 o'clock mwana kuti amupinze mukirasi mwana akaoma vakamutadzirira vanhu 3-4 kuti mwana wamupinze pamusoro kuti apinde mukirasi. Kusvika akati mai Rutendo dzoka kune mwana wako kwadzoka kumba asvika kumba ndokubva arara kuita semu izvozvo ndikandobva ndifonera ndikati sheedza baba wake vauye kumba. Baba wake ndokubva uya nemwana akasvika anga akagara pasofa zvikanzi amai mukadzi watakatora ari kundishandira ari kuda kundipesanisa nemudzimai wangu. Mudzimai wangu anoshanda, mudzimai wangu akatenga zvinhu zvakawanda saka iye ndo zvaari kuchiva kuti andipesanisa handina kumupindura. Ndokubva asiya mwana ye ndokubva aenda. Mwana ye ndokubva ndasara naye ndikamupepesha mwana ye ndokubva aita zvakanaka. Mwana anga achidiwa kuchikoro. Mai vake ndokubva vandifonera ndikati mwana haakumuka wega anomuka na 5 o'clock anomuka na 6 o'clock. Zvamai mutaura kuti ndo zvaari kuita mwana handizvo zvaari kuita. Mai vake ndokubva vauya kuya kutora mwana vaenda ndokubva vasvika Westgate ndobva akwira bhazi 3 o'clock dzemasikati mwana ndokubva akotsera mubhazi kusvikira vasvika kuchinhoi mwana hangamuka ndokuti haya motikari kuenda naye kumba. Mwana akadaro akarara akadaro kusvika kuzeni kusvika vokuchikoro vamushedza kuti uya nemwana kunoti munamatiri. Vokuchikoro vakati zitazvitadza dzokai futi naye kuna mbuya ake kwaangamboita zvakanaka. Ndokubva ati haya motikari aripo pachikoro ikoko ndokubva uya nemwana kuno. Asati asvika kuno kumba
vanhu vakafamba navo vakati ngatiendei pachikoro ngoti famwe handisi ndokubva vasvika payapa mwana uye ndokubva ashandirwa akazomuka na 12 o'clock dzemasikati ndopaakasunga kuya naye kuno amaenda uya nemwana ndikati zvakanaka mangwana udzoke zvikanzi ndasiya mari ndienda kunotora mari ndokubva asunga mota yacho ndoyaakadzoka nayo ndokuchidzoka kuva asvika kumba ndobva ati amai ndasvika ndikati nawaita zvakanaka mangwana ukasike kudzoka murume wake ndokubva atomufonera zvikanzi ndikandirowe airtime ndokubva atuma musikana wake webasa ndokuenda kunotenga airtime ndokumupa nhamba unzisendera nhamba idzi apa murume anga achitoona chene mamovement ese yekutenga airtime musikana akudzoka kumba asvika pamusuwo mugwanari ndopa akasvika kupusha musikana wobasa ndokubva avhura wokapo mwana wangu anga akagara achida kugadzira chikafu chini ndasumuka nenzara ndokungosvika kumupaya ndokubva dimburai chinochi chese ichi mwana wangu ndobva adonha pasi ndobva achitanga kumucheka dzimwe nyama kana kuti akatora kumucheka iye ndokuchisvika kutora bhegi remari raizwa kuti mudzimai wangu paanoisa mari ndokutora bhegi remari ndokubva atiza kuenda atiza kudaro ndobva ati amai mwana wenyu ndamudambura huro afa ndikati unochokwadi here saka wazazikidza zvawakaudzwa negirlfriend yako ndo zvawazazikidza inga ukauya kumba musi wechitatu ukati mukadzi uyu ari kuda kundipesanisa nemudzimai wangu anoshanda nhasi ndo zvavaita haana kundipindura ndokubva aenda asvika mukaroyi ndopa akafonera mukwasha wangu mukuru zvikanzi baba mukuru muramu wenyu ndamusiya ndamuuraya ndokubva muchadzondiona hamene kuti makore mangani nezuro kuma 22 past 4 ndokubva afonera baba mukuru vaya zvikanzi kurisei kuchipatara zvikanzi nababa mukuru wake anditokasiya uraya zvikanzi azvaita zvakanaka stereki zvikaitika kufa kwomwana wangu ndiri kurwadziwa mwari ngave naye mwari ndiri kurwadziwa mwana wangu mushandi mwana wangu ndiye akatenga zvese mukwashe wangu haashandi vana vake vese vaichengetwa nemwana wangu izvi kutaura kunoku mwana akasara papa mukoma akagaya kumutora kuti mwana wangu ndinojei aitengerwa chikafu nemwana wangu zvinhu zviriko ikoko kutaura pamberi pemwari ndiri kuenda kunozvitora zvese asiya kamwana kane gore ne10 months kana kutaura akataura kanoda mapamba kanoda kutengerwa poriji kanoda kuwachirwa baba ake akatiza nemari ndiri kuenda kutengesa zvese wanzi angotora zvinhu zvacho zvese zvakatengwa nemwana wangu aminoti tinotsvitsana tinotenda mwari tine urombo nau manzwa vatauri vakasiyana-siyana hongu ndiyo nyaya iripo tonga itinzwe ndiyo firo yacho here tozvisiya mumaoko emusika vanhu rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai asi musakanganwa kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga
Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.